Mukoma Hard, zita renyu chairo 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 munoshandisa munonzani? Zita rangu randinoshandisa paYouTube channel ndinonzi Hadi Majoka Official, asi zita rangu rekuberekwa ndinonzi Hard Life Tatenda Majoka. Okay, right. Pamakatanga kuridza imimi, makatanga here kuridza mbira, kana kuti makatanga kuridza zvimwe, mazouya kumbira, kana kuti makatangira mbira straight straight nembira? Ya, pane kachale. Ini ndingangoti ndakatanga kuimba ndisina chiridzwa chandaigona kuridza, ndiri kuma grade 3, grade 4, then ndobva ndazobatana nevanhu vanoridza mbira, ndobva ndachitanga kuridza. Asi music yawainyora yanga iri kumbira? Yanga iri Genre yemagitare. Mbira. Asi ndakazogono improvisawo nekuisa tumalalala. Lala, nokunakirwa nembira. Ehe, because mbira ndo chinhu. Exactly, sound ya. So then kana mune song yembira yamuda kuti mupe vanhu tinzwe, vanhu vamunoridza navo imini, munozvifambisa sei izvozvo? Munozviita sei zvese izvo? Tine zvakawanda zvatakagadzirira vadiwa vateereri. Chekutanga ndichataura kuti tine masongs atinawo atakarekodha embira. Tine album rinonzi Zvandishamisa, richabuda iroro manje manje. Kana rabuda, ndicharisa ipapo pachannel iyoyo, Hadi Majoka Official paYouTube. Asi tinokwanisa kunge tichisangana mune zvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana, semainterviews, mavideos, malive videos nemalive interviews, zvese zvakadaro tinenge tiripo. Right, music iyi ndimi muchinyora? Tinonyora zvose nekunyora magitare acho iwayo. Iwayo, right. Imimi kana pamunoridza mbira mimi, pane zvamunenge muchinzwa here, kana kuti kuridza because munofarira mbira? Ya, chandingakwanisa kutaura ndechekuti pekutanga pandakatanga kudziridza, ndakaita zvekurota. Handingachitaura hangu chiroto chacho, asi ndichachitaura pamberi apo. Nekurota kudaro, ndakafunga, ndakatoziva kuti zvinhu izvi zvinenge zvoda kuitwa neni. Munoziva, kana uchinge uchikura, uchimachuwa, unobva watoziva kuti zvinhu izvi handoramba chingodzokorodza kurota, because chiroto chakauya katatu, saka zvikadzokorodza katatu chiri chiroto chimwe chete, woziva kuti zvine chirevo. Ndakatanga kuteera gwara remadeze. Okay, saka ikozvezi iri album iri nderechingani? Album randiri kuita izvozvi nderechitatu. Rechitatu. Rekutanga rainzi Ndinofarira Pai. Rechipiri rainzi Marimuka, asi maalbum maviri ose aya haana kukwanisa kuita successful nenyaya yezvinetswa zvakasiyana siyana zvakawanikwawo mukurarama, zvakasanganisira mafinancial. Ngaizvo zvinoitika. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti chi mumbondiroerawo chi one acapella diki, kana chorus zvayo, kana verse chete, just verse. Zvakanaka. Vene venyika ino, ndinokusimbisa. Nyenye. Ndoro zvibaba zvenyika ino, ndokukwazisai. Zarurai makomborero kuvana venyu mambo, tigone kumirira nguva yenyu yave, ende tigone kupfugamawo kukunamatai. Isu hatigone kumiramira kukunda miyedzo, garika kwacho ndekupi kushungurudzika. Right, do something of one of the songs atinadzo. Hard Tatman. Kondikakuti Toita zvatakaita here? Ya, mune mandipa nickname. Hard Tatman, Majoka. Ndimunatsa. Right. This is good. This is nice. This is good. Tamumirira kuti tiite sei, mutipe album nyowani tiriise apa. Unokumirire. Mai manje ndinonga mukatarisira kupera kwa But I was impressed in the voice. October. I Yes. love your voice, right? Ah, thank you so much. Thank you. Good one. Thank you, Mr. Itso. Yeah, Okay. that's good. Ndoda kuti uzondidzidza mbira, ndoda kutodziridza. Okay. Thank you so much. I will, One love. I will try to get in contact with you so that we can Yeah. plan. Yeah, cool. Thanks. One love. Okay. Cheers. Sharp. Yes, sir. Bye. Hakika ndaiti.